Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Ndinoda pfuma yangu mombe 7, mombe yemasungiro 1, mombe yedare apakanzi yedare danga 1, mbudzi 4 dzokusungira, machira 16 meters plus $60 US, rijena, bhobvu, gumbeze 9 kg ne10 US. Ndinoda mari yandakashandisa 30 US, Rusambo 1,500. Mazidu am complain. Last nyamko ando mose wakamangara kai. Simbarashe chukuma. Mose wakamangari wainzwa. Tinotenda pakore changu. Kuinzwa wongu kweti. Atainzwa. Mainzwa ka muri kuibvuma ere kana kuiramba. Rega inditi tinoiramba. You are not pleading guilty pamberi pedare chipamire chirenyi chipeti ndinongowa kuti wese unofumana unofumira pfuma yawo kuna simba rashe. Ine kuzokwira dare ndakaona mwana wangu angodzingwa ndibvauya paumba tobva ndazosvedza doko kuchi aidzatadza kunyanya amweni saka muri kuti kudii kugara naye 2 weeks. Ari ndiri kuti chandakwira dare mwana akapiwa kupona. Wakapiwa ina simba rashe. Usana nyaya. Ndichaurada kuti pfuma yake wakamira sei. Nenge Vachikoma. Baba. Ava munovaziva. Ndinovaziva. Munovaziva pakudi? Ndamukurungai. Pfuma yavari kutaura muri kuinzwa here? Ndiri kuinzwa. Pane here pamuri kupikisana nayo? Asi muri kuiziva zvenyu? Chaizvo. Kuti pane pfuma inofanira kuenda? Inofanira kuenda. Handitika? Saka kutawirirana kureva kuti mimi madaira pari zvinhu kuti ava munovaziva mune mhosva navo. Chaizvo. Zvakanaka. Saka I think pari zvinezvi tinoda kuti tisu tichiadjasta kuti zvamunowirirana nokuti handikuya kuno kuda kuti mubatsirwe ka. Saka ndopatavada kubatsirana manje. Saka chapakuita ndechekuti toda kupa mukana ava nzvisiso zvavari kutaura, then tozonzwa nokuti pakuenda kwakaita mwana pane here kurodzi rwakambonyorwa ruripo here? Ndati ruripo here? Ruripo ka? Ini chanenge ndichida kakubvunze muno kuti zvakati zviripo, then pane tozvisa kuna sekretari kuti verengere tozvatarasa kuti nezvizvi ndozvinodiwa kuti tanzwanaka. Nokuti pari zvino imimi apa magara kuna ana mukurungai kutsvaga ukama ndizova. Saka ndafara kuti mimi ava munovaziva, mune mhosva nawo, mune mwana akatombotora ikoko, saka izvozvo dare rinoenzanisa kuti zviende pakanaka, right? Saka ndingachiti sekretari tiverengere zvakare. Achikuma vari kutenda kuti vari kuziva kuti mwana wavo akamhenga endawo, saka tiverengerei kuti vati pfuma yavo inoti chii? Mombe yemasungiro 1, mombe yedanga 1, mbudzi 4, machira 16 meters plus 60 US, jira rinofana kunge riri jena, gobvu, oita gumbeze 9 kg ne10 US pamusoro. Vari kuzodazve mari yavakashandisa 30 US, ozoita rusambo 1,500. Alright. Pakanaka. Vachikuma, pfuma iri kudiwa mainzwa.
ndoyamatenda kuti mimi mune mwana wenyu kana kuti mwana wenyu ani mwana wawa asi pfuma iri kudiwa pamusoro pazvo maizvo handiziva mune here kamwe kakugadzirisa kamwe chero musiri imi muridzi wemukadzi asi mune kamwe here kakugadzirisa kokuti mukurungai wenyu mungabatsirana apa nepapa zviri kuitika musiri. Pamusoro chamwana ndinofunga vana mukurungai vamhanya zvakasimba kumhanya. Takaroora musi wa 9 October 2023 tichiroora muroora ndamuona ari panapa. Asi tichiroora muroora takanoroora pachipostori. Tasvika kuya sekuru wangu vari muno vakanoroora nemusukuru wedu munyaya yakanoroora pachipostori. Vari muno sekuru wangu vari muno mudare kutaura kwatikuita kuno kwarimo ndokanoroora tichiroora kuna baba mupostori. Vana vanamutizisana takaenda kuroora pachipostori. Tasvika ikoko sekuru vachinyorerwa list ava baba vakati zvinhu zvangu ndinochaja pamwe chete. Tikachaja zviverengeto zvababa 550 US ndopepa randiranga. Tikachaja zviverengeto zvababa, tikachaja zviverengeto zvaamai, tikabvisa mari yatakabvisa, tikasara tine murandu kwaana Tezvara. Tasara tine murandu kwaana Tezvara achiuya nokuti tichizviona kuti muroora auya akazvitakura. Tikatanga kubvunza, tiri kukumbirawo list rezvakasara. Ndokutumira akaenda nasekuru wamunyai, chienda unoona vana Tezvara mukuhwe list rezvakasara. Sekuru vachidzoka vanoti kuroora kwamaita uko vana Tezvara vati vangochaje zvinhu zvavo pa1 chasara imombe. Sakati ndipei list, ndo list randakapiwa original list mafotocopies andaitawo. Saka izvozvi tazogara list riye risina kuuya rezvasara zvatoda kubvisa. Taroora pachipostori mwana aimbirwa hosana asvika kumba kwatambirwa nemapostori zvinowitiniswa nevese kana muroora. List riye harina kuuya kusvika vana vasvike mukunetsana. Mbona nyaya yavari kubata ndeimwewo isinei nedare asi takatarisa. Vana vasvike mukunetsana muroora aende kumba. Inini mai ndakaziva kuti muroora aenda kumba. Ndikamudirecta muroora tiri mudzimai muzukuru chienda kumba kuna baba wako kana kuti ndaitaura nemuzukuru mudzimai uya isadombomwaya kana kuti aende kuna ana tete ndiri kuuya nokuti akusvika kutanga pane pakatomboenda muroora ndikamudzora pamai juru nefoni ndiri kuharare. Saka izvozvo haana kuita akabva aendawo. So mukunetsana vana vasvika pakunetsana tozodza mukomana vaenda apa vana chigupuru. Ndobva pamashure apo ndaona kuti zvinhu zvanetsa izvi ndakashedza tete vemuroora vakauya nemuningi navo. Ndakashedza muzukuru wangu uyoyo musadomba kana nasekuru nevapostori. Ndakudzoka zvichatouyawo papfuma yamukutaura imimi mukuwirirana here uye zvichasara chii? Uye kuti inini chandikuwirira nacho chandikuda kuziva chokuti iyi pfuma yatakabvisa papepa ravakanyora haina kupera. Tine chikwerero vana Tezvara ndosaka chemari tatikamiriraverengerewo zvinhu zvamupepa ravaikokoyo zvasara zvati kuti chii. Date 09/10/2023 kuroorwa kwaEpi ndiro $10, dare $50, zviverengeto zvababa 550 yakabhadharwa here? Zvisina kumakwa hazvina kubhadharwa. Haisati yabhadharwa iyoyo. Hazvina kupa. Zviverengeto zvamai 600. Vabvisa vabviswa yabviswa yezviverengeto handitika 240. Kunhonga kwemusikana 100. Mukuwasha ava ne300. Auya ne300. Yes. Ndobepa riri panapa. Right. Nyaya iri panapa vachipfuma
pfuma yenyu muri kutaura naMpunga wenyu muri kuzwa muchiro patiri kupesana ndipapa papi takaroora pachipostori ndo pepa rediri tasara kuti tova nemombe nezvokusungira handiti asi nhasi uno mukaona samanisi kuuya kwaraita manje riri kutotaura mombe kusvika parusambo isu vakangoti panapa nasekuru apa apa chasara imombe apa handiitika nezvokusungira rusambo pachipostori aiwo sevapostori vanogona kutiudza pamadzana sei iwe pachipostori kutaura kuti awa rusambo makabusa kuchaja here nokuti apo panosisi kuverenga pafana kunzi pane rusambo fana kuzvizobviswa ine ndiri kuti listi ravaikumbira apa zvakaita izonyorawo mashure nekunge izvi zvambobviswa zvakabviswa izvi ravaichera oraiti zvisine imimi kwakaroora mwana manzwa here zvekudiwa ndo panga tichiti tichindoroora pachipostori sanangu kana tatichifunga kuti taifunga kubatsira yachikuma imimi ndimwe here munonoroodza pachipostori kana kuti mwana wavo ndiwo vanoroodza pachipostori inini ndiri mupostori aya ndati imimi mupostori ndimi munoroora pachipostori kana kuti ivo ndiwo vanoroodza mwana wavo pachipostori mubvunzo iyoyo unogona kupindurika zvakanaka tikabvumba sekuru vari munhu vapindure nokuti takaenda tichiti pamwe tikunoroora pachivanhu tinyorerwe listi vakuva kuti ayo hatinyore listi zvinhu zvedu tinochaja kawani vari muno ndingachiti inini kana ndinoroora kuti kunotedza zviri kubva saka kureva kuti ava kana ndichinonzwa zvavanochajawo handiti kumasvingo ndakaenda vachiti unobvisa 10,000 US handiti kudharweni kunoku 10,000 inotochisa kunzi kuroora nani inini kana ndichinoroora kurova kuti ndinonotedza zve 10,000 saka kureva kuti listi ranga muchiti mimi ndichazotera kumashure ndokutaura naMpunga wenyu kuti ndorine rusambo nemombe 80 aiwa pamusoro echangamira ndirai kuda kubatsirana kureva kuti imimi kana muri pakuti listi ramunaro rakapera ndokuchadwa kwavo ndo zvanga tida kunzwa isisi kuti vakanga vatotipedzera regerai munzwa echangamira pamusoro echangamira ini handingagoni kutaura munhu mwana kuti roora pachipostori kapachivanhu vakanoroora vachiudzwa shoko rokuti aiwa hatisi kuzoita zvechivanhu tichakupai listi vari muno kana kuda kunzwa pamwe ndinganyepeachikuma nyaya yenyu inofunga iri padikidiki manzwiro atingiita mukodzoka zvenyu mimi mutoziva kuti pachivanhu chedu pakuroora kana pachipostori kana pachivanhu zvataurwa izvi zvinotobviswa chete hazvinei kuti chivanhu chipostori kunze kwavava kwamanuere chete ndo vandikaona chete kwete vamwe vese ava vanotobvisisa rusambo mukono masungiro zvese zvinotobviswa machira zvese zvinotobvisiwa saka apa handisi kuziva kuti pamungedza kuda kukonana naMpunga wenyu ndopapi nokuti zvilisti kunyora kutoti mari mukaendesapo ishoma havana kukupedzera kukunyorera ilisti ravo saka listi ravo vazoona kuti saka kunetsana kwataitawo aiwa nkwashangu ndanetsana naye inofunga ndopazosakisa kuti aiwa rege ndichinyora listi ramo zvinhu zvangu zvakasara zvinhu zvanofana kupiwa kana zvikanzi chipostori asi kuchipostori koko zviriko zvinotobviswa chete baba Chipuma pari zvinezvi handiti zvataurwa mudare mazinzwa kana zvikudiwa mazinzwa ka saka pari zvine statisisu changamire vanzwe nyaya nekuti finally haisati yapera nekuti haisi kuzoperawo zuva ranhasi saka kureva kuti isusu tichipe mukana mambo vatitaure kuti tozosangana kumusi wakati toipedzisa pamusoro echangamire inini handibatiki mukomana haabatiki for very security reasons ndosaka ndinoda kunzwa pana saka kana mamita mubatike mari yedu edare munozoibhadha ndinotumira vanasisi saka vangave kunomira nyaya vanotoya nayo motozwa mari yauya haisi ishombe iyoyo ndosaka tikuti sisuka still imimi muri aMpungai handiti ndimi muchabvisira mwana wepfuma sezvandakangoita ndirai ndikutaurira Chipuma imimi titari panapa ndira simba racho taada kuti titase nyaya sezvazviri kubasa munotozviziva izvozvo munhu asungwa apa ndisimba racho but imimi mauya simba racho is above 18 ndizvoka ndizveri toda kuti nguzinzwa toda kuti chiri mungo tifambe padikidiki pane panoda kuti tiusvike ndizvozvoka saka kureva kuti kana tasvika ipapa manje
tinosvika pakuti tikukakavadzana nemunhu asiri, nekuti simba racho anogona kuuya otitaurira dzimwe nyaya. Imimi muchikakavadzana naankunge venyu, but kuroora mungunzwa changamira kutaura kuti kuroora kana dai kanzi chipostori, asi pandiri kunoroora ndinonotedzera zvikudiwa ikoko. Ndizvo ka. Saka imimi chitiudzai kuti pamaona pakuremerai ndepapi. Pamusoro changa mukadaro mukundivhara. Munhu akanorora achiudzwa mashoko yakutaura ari munhu ka munogona kuzonzwa kwaari kuti zvizvo akataurirana achitipa feedback. Ndinodavira hongu kuti simba rashe munhu afura 18 years haana kana chanacho kutorora. Ndosaka mutiona izvozvo taitraya pamashure pasina nyaya dzazobuda idzi kuti tirambe tichimaintaina murora. Manizwa ndichiona tezvara wamhanya taifanira kutoti vauya mwana uyu vadzokera kudare rechipostori kuya pagedzo ugasa vana hamuzive kuti mangwana vanodzokerana sei. Vanogona kudzokerana mangwana munonyara nazvo. Aiwa, vana hasati varambana. Saka zvinogona kudaro. Ini ndikuudzai kuti dai manzwa kuti vakanorora vakanzi kuchauya rimwe rerusambo kuchauya izvo zvataurwa nevava. Mukaendesati magara muzaro kuruti kaindofika naishowa topinda naishowa zosezva nekakamugara chokwadi chisina manyero mwari ngavandikumburei vakakuchigara pasi nakuti makaita munyaya kai pamakatakaita munyaya makanzi imimi kurora pachipostori saka pachipostori chamakanzi imimi kurora imimi vakakuti here akubviswe rusambo vakakuti here akubviswe mombe masungiro vakakuti akubviswe mombe dzodanga saka pachipostori pamataura kuti kurora pachipostori ndepapi tipe zvakazara pamusoro echakao mafambiro atikaita tasvika kunoroora kwatokutaura tikati isusu tine mari yatava nayo saka pamari yatava nayo ega tobva taita sendobva tachanjwa sezvanyorwa paperi tachanjwa sezvanyorwa paperi tikati pane zvasara zvese tokumbira mutipe risti racho rese tibva taziva kuti tonodzokera kuna napakati tikudi kuitira kuti tonovapa mhinduro yekuziva kuti kuri kudiwa zvakadaizvo saka risti ratikapiwa ndo ramukwana zvavaira nokuti kaiwana kuti ime vakaura pachipostori tinoziva kuti kuuraya manga makatopedza ndokusvika kwazvinoita pepa ratinayo ratouya pakudzokera kwatikaitawo vakati vari kuchaja zvaamai vochaja zvababa zvese atikuti pepa patikadzokera tikangotiti zvese zvakaba tikati pane zvasara zvazvo zvatotora zvemombe vakatiwo pepa remombe richazouya tazonumwa ndo nhasi pepa rateera manje mararadare kuti rakuda pfuma yakasara yacho iye ndeyavanchida vapi saka ava tinoudza izvi mapepa riye because imini ava minosina kuvaudza pepa rayo pane pepa richateera mafuro hanzi pepa richateera pamusoro changamiro kutaura kwaita sekuru ndakuudzwa vachiti kunemo zvinhu zvababa zvese zviri papa mombe hapana kumbita argument yemombe zvinhu zvababa nemari yerusambo yakataurwa ipapo pamari yatikanzi zviverengeto payo kunze kwokunge dare rakuda kuzvichinja varipo vakatorora zvazvinoita manje vachikuma dare rinochinja chete kana tasvika pakuti isusu vanhu haakurambana imimi apa hapana nyaya dzekurambana kureva kuti imimi muchiri kurodzana kana mombe 8 dzokutaurwa kete kana kuti dzingave ngani dzakanyorwapo kapa dzitoripo asi kana kudai muchinzi maakurambana ndopadzinozonzi pane vana vakati pane zvakati tanzwana kati saka pari zvinezvi zvese zviri kutaurwa pezvi zviroro rukurodzana pamusoro echangamira handizivi kuti patsika dzedu muroora amini musikana anonhonga maripi pazviverengeto here 2 pana pakanhongwa kunhonga kwemusikana akanhonga 100 tinoda kudzoka mutsika dzedu kuti panonhonga musikana anonhonga padanho ripi poita ndaida kubvunza vakanyora list ichokwadi here zvekutaura avo kuti list iri rakapuwa muri kungoti hongu kwete regai sekretari musikana anonhonga chero padanho rasvika mari zvichienderana nekuti vabereki vari kumupa mukana here because izvozvo ndo zvinonzi zviverengeto munomu
atitaure tanzwanaka muzviverengete yese munhonga kumusikana maijeji hapana pakambodzana ndamunhonga mari ndinoda mari yangu yekudara anditika saka panofamba zviverengeto ndo panofamba musikana ipano yaendeswa asati tapedza kutiyere ajeni because pari zvino zvitenge tiri kuti kuti pfuma yekutaura novava ndeyechokwadi haisiyo manyembo nokuti haisiyo chipostori ayo pamusoro changamiri imi mifandi kuda kuedza kuti pesane navo imi mude mamanyasa kutiongorora kuti kokuchipostori kana muchiroorana zvinhu zvinofamba sei baba voti ayo apa pakati pakasarira kuti kune mwana achauya ndosaka tiri kuda kuramba tasamuroora asi iko zvine zvenyaya kuti nyaya dzinge chiva kumatarisa izvozvika inga vanhu vanozotsvaga vanavo vakura handiti mazvona toda kuavhonja izvozvo titarise chimuroora asi kana zvakasafamba zvakanaka hakuna vanhu vanotozikana chivanhu kuti mwatotsvaga kumutsvaga waita sei akura ndosaka tavaima kuti edzi kunzwisisana kuti baba nyambo chinatotsanwa chazvezvi kuti kuora kwamaita kwamairodza iniko kuti kochipostori ndokokuita sei tikudire pachena kuti mimi makati tikurodza pachipostori pano zvimwe zvinhu zvaizvazvifana kuzvimwe zvitipinda apa here nokuti mungorodza pachipostori nyatititsana ngurai chazvezvo sezvitara wachikuma kuti zvaakudamutsika zvechipostori dzamaita kana kuti dzamaisraini wenyu chete saka tichinyatso kutitsana kurodza kwedu tinokorodza marodzeriwa yakutinochaja zviverengero zvababa izvi tinozvichaja mumba asi tinozochaja pfuma yekusungirwa kwekupesi kusvika zviperi zvazvinoita saka pese pavaikumbira vandoda list irga ndo zvimwe zvanga zvichatera kumashure izvozvi zvokuti unofana kuzvibhadhawa zvaunodeva mwana wako ungadevabaristira muchete ati zvazokozesa manje vanomataudzirwawanikawanira apa unotaurira zanya ati zvakuda pachena makapinda pii anoona kuti nokuti panopuwa list manje panozvitorashangamiri panopuwa list pamari iri kubviswa zvisina kunge zvabhadharwa zvinoenda pazasi zvinudzira kuti izvi hazvisati zvaita seizvi zvokuti nhasi vachibata mudare munomuka vaifana kubata kudai inini ndakabhadhara izvi kunoti izvi zvakamuomberera rusambo zvese zvazvina kuti zvakaita seizvi zvakabhadharwa vakabhadhara listi ravo saka mati imbivika makadaita mupatso vana I can't tell that. Amine, muroora wenyu mimi ari kupi sofa? Muroora akaenda kumba kwako. Wari kuvabereki vake. Pamusoro chake. Saka kureva kuti viraita dada kuita cut short. Tizopedza. Regai tupedzingana chana. Izvozvo zvamunokurodza kwakadaro pakafa akazvanditika izvezvine zvekutanga kurambirana paramba anditiki voza havana kutonzwisisa pavaikumbira list vaitoti vaone zvinhu zvavasariwa nazvo zvamunofana kunge muchipihwa ini vanongaviga zvinizvo zvino vanhu nhasi manje paanokutaura zvakawanda kuti muchivati kuda zvakati vakutoti ndakatoroora anozvona zvinhu zvinongotaurwa izveshe pazasiiza zvinongoroorwa azvinobhataura zvinoti zvifamba zvakadaro isaite zvinhu kwenu unombochaja makupukutu emari sekuti 600 500 pamunhu wani amaina vamadi saka munhu wobvisa 1000 yokubvisira kuti maijeji chete zvimwe zvinozvoona unamerodza ararodza yakada kuti zvine standard right ngokuti kudingana kuti zvinoda kuti kana ndino avo vanga vakauya nezvinhu zvakanyorwa apa vakapedza vaitotarisira kuti vanopedza kuroora zvokuti kana vaizotanga kupiwa rimwe listi vanenge vatonyangirwa nemuseri nokuti zvavakapiwa listi raita inorekera topera kubhadhara according nechivanhu chedu zvino nhasi nyaya yauya mudare machifika ndeya izvo zvakanyorwako izvo isi munomu hatozvidi izvozviye ndianonzi maijeiji kana matsvaja nhandani saka guru chauya sei saka guru chauya mambo munomuona kukonzida nyaya yozvisungirwa ndokunonzi kuroora izvi zviverengeto zvamai zvababa kujiwa
asi ndokusungira pamusoro changa matinotenda mukuona ndisake ndambotipatara vakamhanya anamukuru kaya pakuroora munhu unotochiroora anatezvara kuchipa list uchichema-chema mozviziva apa matiwanzirawo zvino nhasi tochema-chema munomudarira mambo zvadii kudzoka nekuko kwazvakaenda kwetu tichichema-chema isisu tine ukama tine mwana ari kuuya ibvunzai muroora izvozvo ndini ndakanotenga preparation anayo ndine zvangaita ndakutomira because nyaya yayo kumatare vari pamambo handichaita manje ndosaka manzaiti munhu anotsvaga chi aiwa haikoko musasvinyi saka aiwa haikoko musasvinyi rambai mune moyo wamaita woyo nokuti regai chikuma regai tichidai so pazviitiko zvese zvaitika dare ndinotarisa zvataurwa nachangamira kuti uine samambo kana yava muno mudare ndinotarisa zvisungirwa zvese kuti zvinofanira kunge zvichiitwa panzwana kuti zvinofanira kusungirwa ndo zvavari kuzivisa papo saka kureva kuti izvi zvese zvakuti namakanizwa nani chimatekenya ndebvu aiwa izvozvo saka pamusoro changamira atende kureva kuti here kana takuda kuchiroora nechivanhu chava kuda manje otidzorera mari yese totanga pakati list row yakatonorora ndozvazvakureva kana tasiyo andimoona ukati wozapara budzizoitonga makira nakubezali nemombe dziri ikoro masuru dawanga wachizowabvisombe ikoro masuru rumbuzi chitoti chikuma ukatapudza zvinhu zvinei wakatojiwa haiverengwi kana ukaenda kudare ripi unotozaona kuhaona chawakabvisa havandiki vakuti vatambudzisa vanokoro masuru vachiraya izvo ndinonzwa kutaura kwenyu maita basa asi ndikuda kungoedza kuti point yanga iripo kureva kuti ivo vakati misleader nokuti patakaenda hatina kuti tikunorora pachipostori takatuma ana sekunde ndai munorora chi mudzimai takaenda pachivanhu chedu munhu achinzi apira kuroora vanhu vanoseta listi ravo maringe nozvise zvamona zvikapisha handitinga ende zvetanoa kuti umwenyimimi vakaibata sei vanotanga vaita zvirengeto ozopedzera woenda kumombe dzemasungiro usango dzodanga dzochiyanonaka kana mari iripoka nduzibanyayakazangosvika zvikupi ipo saka kuti apa iyi yakauya kai yakangopera pazviverengeto ndobva yapera asi kana yakuzouya manisa izvozvo mudare ramambo havakonsidheri nyaya yezviverengeto plus vanoma chataurwa nadombo makapabata munogona kuona kuti zvishuwa ndo mafambiro anoita chimatara ava vataura kuti ndabvako asi vati listi rimwe richaita sei richauya ndoshoko handiti vazokuudzai kuti ndo listi rierenge richitaura kuti richitera kumashure apa iroro rasingabva nozuva rakadaro aiwa mira chitava asi ava vataura richinzwika nedare rinei kuti pane pepa renge richateera saka kureva kuti pepa renge richateera ndiro ramuri kunzwa riri kutogadziriswa nedare ndinotenda munoziva dai zvinhu zviri chidzi zvinofamba zvakanaka tingadai tisiri pano ndosaka mambozotsura kuti aiwa nyaya inoanza kuti amai vakadai inyaya yakakuda kufikisa pichana hatisi kudhuela ikoko iyo ichazouyawo kana amai ane zvavakaitirwa vachatovapiwawo pano kuda kupedza asi baba vachikuma ivi pamakaroa ivi hamakuza zviregeto munondikadza ndipei nguva dare ndipei nguva marules of natural justice ndipei nguva nditaura zvapataura zvaserege pativazvibatsirana ndikuti taurire mimi manje ndikuti inini dai kuri kuti muroora tinaye ari pamba kana kuti akateerera zvakuti akaenda kumba ndakatumira sadombo kuti enda ikokonodza anatezvara ndichida kuti vanatezvara zvavanzwa vadzoke nekuya tigare pasi tione kuti tingaite sei nevana hazvina kuitika izvozvo tamhanya kuno kudare anti mazvo saka isisu tichikura muchipostori ndoma ndakaberekerwa ndo marorero edu yayo obvisa mombe dzako nhatu obvisa kono masungiro unouya obvisa mombe yechimanda zvakudhipenda nokuti mukomana takaona musikana wake zvakadii handiti obvisa mombe yechimanda izvo zvinobviswa izvozvo grosari takapedza zvese
ndizvimazi baba iwe ungaaakoidzana kuita kuti chechi kwedu kwatikaroora mwana wangu kunoroorwa zvakati sekumasanango yaudita pari zvinyaya tingadai titi tikubvunza manje zvinhu zvamuri kupokana zvamutaza kubudirana ndicho saka isi hatizizive tiri kutoti isusu kutaura chokwadi but iwo hauna kubuda pachena kuti mazi baba vachangamiri vangu ilava vabvunze kuti havasiri kana vasiri tanyaya yapera kapetiudza manje iwe kuti isi tinoroora zvakati zvakuti kuchechi kwedu tizvidze tibvunze uyo murumuru kuchechi kwedu madzibaba kana mavabvunza mozobvunza avakura kuti chero vamwe vedare kana vari muno hamuchaike mapostori muno izvo ndataura izvo aiwa mirai vachikubaya mirai tinzwanamirai changamiri vachikumataurayi mukange muchiroora kumadzibaba maziro andeta ndo zvatakaita izvozvi maudzo toda kuroora mwana tamuwana motuma vanonoroora ikoko pachipostori vosvika vonochajwa mari yavanochajwa zvokahwani sezvavakaita zviyazvi hairambwi nokuti ndana tezvara vachaja tapedza saizvozvo mombe dzinozoteera mombe 3 dzinotaurwa mombe dzikudiwa echimanda dipende kuti musikana wanenge akadi zvandingapindure muroora inoburiswa mombe iyoyo antimazva mombe yamai inoteera futi mombe iyoyo vamwe vanopera zvavo pamombe 3 panenge pane yamai neyababa asi izvo ndataura zvinoita se zvino iyi handikuzoudza rusambo rwakasanganiswa utarisira kuti iwe unofana kuroora kuti zvii zvandataura izvozvo shefu kune mombe dzinofanira kuzoteera pane mwana aripo mombe idzo dzataura dzinoteera aiwa mati hatingogoni kuvachajira inonomaosekamise mombe kunobviswa mombe 3 dzinobviswa idzodzo mombe idzodzo dzoenda kwana tezvara aiwa hasati dzabviswa saka ndiri kuti tine ukama zvinotobviswa chete nokuti pane chii pane mwana achawo ndikudari napo nokuti zvavakutaura izvi zvakataurwa kwaemanuel kujoni masuku kwedu vanosungira zvese zvakakwana zvenge zvichidiwa miraitoni apa ava handisi kuziva kuti dzamuri kutaura mini dzatinama mbozi apa ndiri kunzwa kuti mombe 3 ndidzokuroora ndizvi zvisungirwa masungiro inenge iri inoteerawo ko mbudzi dzinoendawo saka pamwe chete wani pari kunetseka iyo mari yerusambe kutaura apa ipinde ipapo asi dai mamatara kuti zisoka shuwa pfungwa iri kutaura imombe dzekutaura ndini ndinoiziva handidinga dzimwe dzenguva kuda pamwe vanogona kundimhanyira nokuti ndagara ndiziva kuti zvinoita sei zvinobviswa inova ndo pfungwa iri kunzi iri kudiwa novava nyangwe tapisira pakuti ivo vanoda rusambo chiziva kuti rusambo rwacho unonherwa seika asi pano zvimwe izvo mataura izvi kaizvi zvagara zvinoita sei chikumana kutaurira over 1000 kutaurwa isitina ajasta kuti mwana wavo akadzidza akasvika papi anorefu ipa nditika kumwe kune kuri kungotaura chete kuti vanodanga ari pamwana wavo nditika pane level yekuti mari yeibhiswa iri tiona tine tsvaka inobva papi wanza saka tikuti iwe hauna kubvisa mbudzi dzomushonga ine machira nogumbeze nomukono masiko nomumbeze dzekutaura ndodzekudaro ozviziva chikumana asi izvozvo anditi taurirana asi 1000 rusambo runotoitwa kana ruchiuya muno mudare runozva adijaswa nedare ndozva kutaura chengano aiwa ikoko kwese kunga titange tapedza kuti unoona changamiri ndisaka ndambotanga tivakamhanya natezvara vana izvozvi vanopiwa mukana vakati vaita vanopiwa mukana kuya kuno kudare kuno kwakanaka kuenzaniswa handiti asi kunowesena marriage aiwa ndizvozvo saka shoti imimi manga matobatsirwa kare nedare so far dai kwanga kuri kumba muri kumba mari yamakachanjwa yezu yokunhonga iya handitika uko kwa imimi
manga muchitoziva kuti kune bhalanzi iroro ndoriri kunzi maijeijayo kureva kuti yadvantage yenyika hamuchaiita sei hamuchaibvisa iyo tsambo yacho chaya rusambo rwamuri kutaurawo muno mudare munomu hune nhamba inotaurwa isiri iyi bedzi imimi ndimi manga muchiita panike muri kumhanyirirwa asi manga musati maona kuti kochangamire nedare vari kuti kudii nekuti tsambo dzinototaurwa kana uyo anotaura yaanoda asi inozotokatwa nachangamire inokatwa kana kuwedzera saka zvese izvozvo kana mombe dzamuri kuti nhatu uyu ari kuti ndiri kuda imwe chete kuno imimi zvokuzoti muri kuti vana tichazoona vadzokeredzana zvazvenyu asi imimi in short maingoteedzera zviri kutaurwapo zvisina kumbodhura saka panezvi ndikatipe mukana changamire tizoisa panext kuti tozoidzoke bhozi haisati yapera hayi tozotaura kuti next court ndanyatsa kukumbira ndamanikidzira kuti ndiuye mukomana awanike gore inosvatei zokuudza ikunzwa kupata hawanike kana makagona kutumira representative anoziva kuzomirira sezvamaita kana hanzvadzi yenyu iye inogona kuya komirira inonza kuti kana ndakwanisa ndiwatichatumira nemari achauya nayo vachipuma pamunotumira mari munoisa kuti mari yemukomana idare rake handiti nomusikana wake kutoti dare rinzwe nyaya yacho chero asingakwanise kunge asipo asi dare rinoda kunzwa zvaari kutaura iye kuti chaakwirira dare rineri chii ndizoka mwana muroora wenyimimi muroora wenyimimi tichada kunzwa zvaakwirira dare kureva kuti tinzwe dare kuti rinzwe kuti akwirirei dare vanoda mari yemwana wenyimimi kuti isvike mudare yasimba racho then tonzwa nomata aripo here kana haapo here sezvazvese atete vake ndivanenge varipo handiti atete mazinzo here zvekutaura muroora wenyu ndo zvinenge zviripo mupo then nomata kuti zvakamira sei ndo zvinozokoshera musi imo iyoyo nofunga tichazonomodza kana tawana mukana inini sezvo ndini ndinoroodza mwana ndinomirira izvi Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Bexbox mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.